Tenzi nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwi dombo ndiwige, ndimwi mutungamire. Tenzi nditungamire semwana onyaradzwa munganyaradze nyanza, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanza. Tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza, mananda vondityisa, handichina zororo, ndotsamira kune mwi, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo, ndiye ari kutiisira musign language. Fundisi, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai. Tinoda kutenda. Hurukuro yedu yatiinayo nhasi Maybe musati mapinda pahurukuro, Pastor. Allright. Vateereri, sezvamagara vamwe muchibvunza pakati penyu, pane vanenge vachitibvunza kuti vanodawo kubatsira papurogiramu iyi kuti irambe iri pamhepo. Tine biller code yeThe Second Coming of Christ yandakudeedzera iye zvino izvi. Kana muine pekunyora, nyorai pasi kuitira kuti munogona kushandisa biller code iyoyo kuti parubatsiro rwenyu. Inotiyo star 151 star 2 star 5 star 347681, 347681 star amount. Saka inobva yakubvunza kuti papi pacho. Unobva waenda pakanzi donation, yobva yabvunza kuti chitiudza kuti unobva paassembly ipi. Iwe unobva wanyora zita rako chete, hapana assembly inodiwa, unongonyora zita rako. Pastor, sorry, imirai ndidzokorore because vanhu vangu vakamirira kunzwa mavhesi apa, ndakutaura zvebiller code. Vatora pekunyoresa, it's star 151 star 2 star 5 star 347 681 star amount. Yobva yakubvunza kuti papi pacho. Enda pakanzi donation, yobva yakuti unobva paassembly ipi. Iwewo siyana nekuti assembly, unobva wanyora zita rako ipapo. Thank you so much. Inobva yaburitsa pakanzi The Second Coming of Christ, wobva waisa pin yako, rubatsiro runosvika. Thank you so much. Taurai, Pastor. Tinoda kutenda vateereri. Tine musoro wenyaya unotiwo kudenga hakusi kwemagwara. Kudenga? Ehe, hakusi kwembwende. In other words. Ehe, now regai zvibude pachena pavhesi rekutanga chairo. Nemhaka yei takafunga kutaura pamusoro wenyaya unoti kudenga hakuzi kwemagwara? Ehe, 2 Timothy 2 vhesi ya3 na4. Second Timothy chapter 2 verse 3 na4: Utambudzike pamwe chete neni semurwi wakanaka waKristu Jesu. Hakuna munhu anorwa papfumo unozvipingamidza namabasa eupenyu huno, kuti agone kufadza uyo wakakokera kuhondo. Now panapa Paul ari kuburitsa pachena kuti kunamata kupinda muhondo. Kana munhu waamuteveri waKristu, ari kuti waita semusoja waKristu. Ameno kana vara iri uchisangana naro kakawanda rekuti povo. Ivara raiwanzokushandiswa muhondo rekuti povo, kureva kuti munhu asiri musoja. Mucivilian, handitika? Saka zviri kuita sokubudisa fungwa yekuti kudenga hakuende povho pakunamata. Mukutaura kwanhasi kunge civilian. Ehe. Ndosaka Paul ari kuti iwe wetsungirira urwe semusoja waKristu. Apabataka. Saka kana zviri kuri kwemasoja kunamata, kudenga kuri kwemasoja aKristu. Unoziva, pane rimwe vara raiwanzoshandiswa munguva dzehondo zvakare, rainzi huyakose. Vanhu vainzi huyakose vanhu vaiti kuvarungu ariko, kune vari kurwira rusununguko ariko. Ehe, saka haana kwake chaiko, anenge achida kuenda uko owana mabenefits ekoko, oenda uko. Saka pakunamata manje kune vamwe vanouya sehuyakose. Oh, anoda kwese. Ehe, zvaKristu ari kuzvida zvekunamata, benefits eko. Ehe, zvemunyika anozvida futi. Anozvida futi. Now chimiro chakadaro manje haubudirire, ndozviri kutaurwa naPaul. Handiti mazvoona? Iva one side. Ehe, mira, ubva wangosarudza. Kana wauda zvekunamata, chiuya uite zvekunamata, nekuti wapinda muhondo. Now muhondo kune rimwe vara rinowanzoshandiswa. I hope hamusida kuomesa nyaya yekunamata kuti vanhu vabva vazeza. Aiwa. Kana munhu akakuudza iwewo kuti muchisango mawakupinda umu mune makava anorura, haasi kuitira kukuomesera, ari kukuchenjedza kuitira kuti ufambe wakangwarira, kuti unogona kusangana nazvo. Saka Paul kana achitaura kuti kunamata kupinda muhondo, hakusi kuvhundutsira kuti regai kuuya kuzonamata, aiwa. Asi ari kuti kana maakuuya kuzonamata, nzwisisai chimiro chamaakupinda machiri. Mapinda muhondo. Saka muhondo munonzi munoda vigilance. Ndosaka Paul ari kuti iye haikuna musoja anorarama semucivilian anokunda muhondo. Unoziva zvakamboitika munguva yehondo? Pane imwe nzvimbo, umwe mukomana airwira rusununguko akadanana neumwe musikana. Musikana uyu aisenza mushopu patownship, pamagrosa, ehe. Saka uyu murwi uyu akaenda rimwe zuva ari masikati, ndobva aenda patownship aya paiva nemusikana wake. Vari kukurukura, atenga doro papa ine bottle store paside, akumwa doro riya riya, vari kugochesa nyama yavo panze. Handiti vazviona? Saka vakazongokaruka, shopu mavakanga vari makomberedzwa newarungu. Ndobva abatwa nemaoko. Nemaoko chaiwo? Kubatwa nemaoko kwakutendwa naye. Saka ndozviri kunzi naPaul, kana uri Dzai dzakanganwa kuti dzimuso. Kuvarayirwa, ende papa akasvikirwa pfuti iri kokoko, zibhanhire remabara riri kokoko, ari kunwa doro, ari kudya nyama yakagochwa, ari kutaura nemusikana wake. Handiti wazviona? Saka ndozviri kunzi naPaul, hakuna musoja anofanira ita kaunhu kakadaro. Ehe, anoita semucivilian, anoita sepovhu, anokunda. Saka kana mauya kuzonamata, zviri kutaurwa naPaul, huyai kuzonamata momira samasoja aKristu, muine vigilance inodiwa, munokunda. Pane mavhesi atoda kuti tiverenge kuna Zvakazarurwa anoburitsa nemhaka yei musoro wenyaya uri kuti kudenga hakuzi kwemagwara. Zvakazarurwa chapter and verse. Chapter 2, toda kuti tiverenge vhesi ya7, toverenga vhesi 11, toverenga vhesi 26 na27, tobva tazoverenga Zvakazarurwa iyoyo chapter 3 vhesi 5. Zvakazarurwa chapter 2 vhesi ya7: Une nzeve ngaanzwe zvinoreva Mweya kukereke. Unokunda ndichamutendera kuti adye muti weupenyu uri paparadhiso yaMwari. Zvakazarurwa 2 vhesi 11: Une nzeve ngaanzwe zvinoreva Mweya kukereke. Unokunda haangakuvadzwe nerufu rwechipiri. Zvakazarurwa 2 vhesi 26 na27: Unokunda achichengeta mabasa angu kusvikira pakupedzisira, ndichamupa simba pamusoro pemarudzi. Uchafudza netsvimbo yedare sehari dzomuumbi dzinoputsanyiwa, sezvandakapiwawo naBaba vangu. Zvakazarurwa 3 vhesi ya5: Anokunda uchapfekedzwa saizvozvo nguo chena. Handingatongodzime zita rake pabhuku yeupenyu. Ndichapupura zita rake pamberi paBaba vangu nepamberi pevatumwa vake. Right, pane izwi raramba richidzokororwa mundima idzi. Eh, ndarinzwa. Nderekuti chii? Anzi anokunda. Very good. Saka kana zvichinzi anokunda, zviri kurehwa kuti panhu pacho hapazi kufambwa nyore nekuti muhondo. Okay. Nekuti zvanzi anokunda achanodya pamuti weupenyu kuti asafe nekusingaperi, asarware. Anokunda haazokanganiswi nerufu rwechipiri. Okay. Kureva kuti achararama nekusingaperi. Anokunda achanotonga naJesu nekusingaperi. Anokunda. Saka kukunda here kwehondo yamuri kutaura iyi? Ehe, kukunda manje nekuti ka kune zvinenge zvichirwisa zvichida kukudhonzera kune zvemunyika. Okay. Asi paine zviri kudiwa naMwari kunzi zviraramiwe nevanonamata. Saka unofanira kurwisa kuita zviri kudiwa naMwari, woramba uchingozviita kunyange uri kusangana nekuomerwa pakuzviita. Okay. Ndokukunda ikoko. Alright. Ehe. Jesu ane mashoko aanotaura zvakare kuna Mateo 24 pavhesi ya 13 anoti kudii? Matthew 24 vhesi 13 na 15. Asi unotsungirira kusvika pakuguma uchaponeswa. Vhesi 15. Right. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yekuparadza yakarehwa nemuprofita Daniel imire panzvimbo tsvene, anorava ngaacherekedze. Unonzwa kuti Jesu ari kuti futi anotsungirira kusvika Kutsungirira, pakuguma. pane pakaoma. Ehe. Ndosaka umwe muparidzi achiparidza manje akazoti vana amai, nemi vana baba, kana mauya kuchechi kuzonamata, muchechi hakuzi kuzopfunya chisero, kugara mutonono. Aiedza kungotsanangura bedzi ka, unogara uri ready Ihondo. Ihondo. Uchitsunga, uchishinga. But pastor, Yes. ini ndiri kutokubatai zvakanaka. Mungadai makatanga kamandipowo mavhesi aya chidzidzo ichi. Hamusi masiya here bhuku raDaniel ratachifamba naro kuateerera? Aiwa, handiti uchangobva kuverenga vhesi 15 here? Vhesi YaMateo, yaMateo yati ka. kana muchiona nyangadzi yakarehwa nemuprofita. Yakarehwa naDaniel. Ka. Chaari kutaurira kuti endai munoverenga Daniel ka. Ari kuda kuti kuna Daniel muende munoisirwa pachena vanhu vachakunda. Kune nyaya dzekukunda idzi. Alright, alright. Saka kana muka- Ndanda worried, pama muchitaura pakapa, ndanda worried kuti, ha, vateereri vedu vanoda kunzwa kukunda mubhuku raDaniel. Alright. Saka kuna Daniel manje ka, tinoisirwa pachena vanhu vanotsvagwa naMwari kuzomunamata. Alright, Vanhu vanodaidzwa naMwari kuzomushandira, vanhu vachapedzisa basa rekuenda nevhangeri mumazuva ekupedzisira. Okay. Ndo vanhu vatinonodzidziswa kuna Daniel. Inda pachapter 1 yaDaniel unzwe. Verse ani? Verse ya 7, 16 na 17. Daniel 1 verse 7. Right. Muchinda wavaranda akatumidza mazita. Daniel akamutumidza zita rinonzi Belteshazari, naAnania rinonzi Shadrach, naMishael rinonzi Meshach, naAzaria rinonzi Abednego. Verse 16. Naizvozvo mutariri wakabvisa zvekudya zvavo zvamambo newaini yavakanzi vanwe, akavapa miriwo. Zvino kana ari majaya aya mana, Mwari akavapa zivo nekungwara pamagwaro ose neuchenjeri hwose, asi Daniel wakanga achigona kunzwisisa zvose zvairatidzwa naMwari nezvairotwa. Now panapa taakupuwa muenzaniso wevanhu vanotsvagwa naMwari kuti vamunamate. Okay. Pane vakomana 4 vari panapa. Ava Pakanga taurwa. paita need yekuti vhangeri riendeswe kuBabylon. Okay. Babylon ndiyo yanga iri super power mazuva iwayo. Yaitonga, yana Nebuchadnezzar. Right. Okay. Saka Mwari paakatarisa kuBabylon, akaona kuti kuBabylon kwainamatwa. Unoziva maBabylonians ainamata, vanga vaine vamwari 13. Zvinana Bel Madhuku here Zvese izvozvo. Saka Mwari ndobva vaona kuti vanhu ava vane shungu dzekunamata. Chavasingazive ndechekuti anonamatwa ndiani uye Nekanamatiro kacho. Saka kuti vangotuma vanhu vane mabhaibheri avo kuti chiendai munoparidza vaisvikourayiwa. Anditozviona. Mwari ndobva ati no, rega tiite neimwe nzira, ndokubva atendera vana Daniel kuenda senhapwa. Vari maslaves, eh. But mission yavo chaiyo chaiyo yaive yekuenda nevhangeri kuBabylon. Vachingodoti digi muBabylon, ndobva vaseterwa platform yekutanga yekuparidza. Okay. Kukitchen patafura. Vaakudya. Vana Daniel ndobva tanzi tidye hedu zviri kubva kuna mambo ka. Asi patakakura isusu vanonamata havadye madyiro aya. Alright. Vachibva vakunda patafura muedzo wekutanga. Okay. Saka vakatotanga kuparidza nemadyiro. Saka muri kuti here ipapo paitoda kuti aite sesoja? Because iwe kudyaka unonzwa vamwe vachiti akomana ah, komana kudaro zvinyamana wakabvunzwa wakambodya here nyama yembewa? Handinoziva zvekuti anenge achiedza kukutsanangurira kuti mbewa ine kanakiro kayo. Ehe, chaari kuidyira eh. kunaka kwayo, asi kuti Mwari ari kuti siyana nembewa aa. Saka zvinotoda munhu anomira semurwi kuti ndichairegera chero tsuro ichinaka, ndichairegera chero dzichiitisa mari nguruwe, ndichadziregera. Nemhaka yei? Nekuti Mwari anoti kwete. Oh, ndopamuri kuti panoda kutsunga. Ehe, panoda kutsunga. Saka vana Dhanieri vakabva vasvikokunda pakudya. Saka aitova masoja aMwari, aitove masoja aMwari. Saka Mwari paakazenge akutsvaga vanodudzira zvakavanzika zvake muchapter 2, akangoona zviri nyore kunotora vakunda patafura. Saka vamwe manje anobva. Asi muri kuti here imi pastor? Muri kuti here? Because ini ndowanzotyira vateereri, because muri kuti vanhu vateereri vedu, muri kuti here panyaya yechikafu apa pari kufanira kutogadziriswa? Panyaya yechikafu, kana vaakutenda kuna Kristu, panyaya yechikafu, Kastori, ukatarisa kuti pakadonhera rudzi rwevanhu muEdeni, rwakadonha pachikafu. Jesu achiuya, muedzo wekutanga waive pachikafu. Saka vana Dhaniel kuBhabhironi vari kutodemonstrata kuti kana muchida kukunda pahondo iyi, haitangiri kune zvimwe zvese uku nekuvhura mavhesi. Ehe, inotangira kuchikafu. Saka iwe munhu ukaona atadzawo kuregera doro, kune zvimwe zvitema zvinouya zvakateerana nekunwa doro. Munhu akatadza kuregera mbanje, kune haazongogumi nechitema ichocho one bedzi, kune zvinotouya zvakateerana nembanje. Andivazvoona. Ko apa taurai zvakanaka, ini ndakubatai. Mungataure sei noafana edu ari kurova zvinana kirango brongo? Ndo nyaya imwe chete iri kutaurwa iyoyo, kuti, kuti vanofanira kukunda tunhu itwotwo. Woti Mwari ndikundisei, handingavhiringidzwe kutadziswa kuenda kudenga nebrongo. Wobva wakundikana. Wobva wakundikana. Ana Dhaniel vakakunda. But ko izvi zvinotaurika, pastor, ndikuona nguva yedu iri kufamba, zvekuti vanhu zvinotaurika stereka hameno kwamuri vateereri, kuti Kristu ndosaka akauya akatifira, kuti tisunungurwe panyaya dzamuri kutaura idzi. Ndizvo here kuti Kristu akatifira kuti tidye nguruve? Kristu akatifira kuti tiregererwe zvakaipa, tisununguke kubva muuranda hwaSatani, tidzokere kunonzi vana vaMwari. Asi vaRoma manje, inobva yati kuchapter 8, inobva yati iyo akafa kuti tiwane simba rekukunda miedzo inosanganisira iyoyo. Ehe, kuti ugone kuti haa. Wazi nini pano ndinetso hangu kana pachitaurika kuti shuwa munhu orembera pamuchinjiko kuti munhu adye mbeva. Aiwaka, Obvira kudenga. Aingodaidzira ari kudenga kuti chidya yenyu mbewa. Zvinoda kuti afe here izvo? Shuwa ungaroverwe zvipikiri zviya zviya kuti Verenga Jeremiah 52. Jeremiah 52. Vhesi ya31 kuenda pa34, tisati taenda. Jeremiah 52 vhesi 31 kusvika pa34. Zvino negore re37 rekutapwa kwaJoakimu mambo waJudha, nemwedzi we12, nezuva ra25 romwedzi, Evhiri-Merodhaki mambo weBhabhironi, negore rekutanga rokubata kwake ushe, akakudza musoro waJoakimu mambo waJudha, akamubvisa mutorongo, akataura naye nemwoyo munyoro, akakudza chigaro chake choushe kukunda zvigaro zvose zvamadzimambo akanga anaye paBhabhironi. Akashandura nguo dzake dzokusungwa. Joakimu akaramba achidya zvekudya pamberi pake mazuva ose upenyu hwake. Kana zviri zvokurarama nazvo, waisipiwa zvokurarama nazvo namambo weBhabhironi nguva dzose, zuva rimwe nerimwe mugove waro, kusvikira zuva rokufa kwake, mazuva ose eupenyu hwake. Uri kuona kuti ndimambo Joakini uyu. Asungwa, waenda kuBhabhironi, azoburitswa mujeri, aidya zvinobva patafura pamambo, zvakarambwa naana Dhaniel. Handiri kuona. Saka kuJerusarema vainamata zviri correct, vachidya zviri correct, but aenda kuutapwa, chiKristu chasara Jerusarema. Saka kune vanhu vakadaro. Unoziva une vamwe vafanirwa kuti achingosvika pacollege bedzi, kunamata anobva aregera, nevamwe varume vakuru. Ivo zvavanototaura ka, vanototi vanouya vari first year kumacollege, vanenge vachinzi tuchine dzungu, twakaudzwa nana mai kunzi usazodai, usazodai. Saka pavanongoti torei nguva kudai ka, vabva vasiya zvese zviya. Zvino vana Dhaniel vakaramba vaine dzungu rekuJerusarema, ndosaka But rinodiwa naMwari. Rinodiwa naMwari. Ndo pane kutsunga uri seuto raMwari. Zvino vamwe vana baba so akangopinda mudiaspora, chiKristu chasara kuno kumusha. Regai tinzwe kambo, vateereri. Dadzira. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi muhurukuro yedu. Kudenga hakusi kwemagwara. Kunamata hazvidi mbwende. Yes. Ehe. Regai tinzwe, tiri kutora mienzaniso mubhuku raDaniel. Okay. Sekurayirwa kwataita kubva kuna Mateo. Daniel chapter 3 vhesi ya 12 nevhesi 29. Daniel 3 vhesi 12 nevhesi 29. Zvino vamwe vaJudha varipo, vamakagadza vave varayiri vezvinhu zvose zvenyika yeBhabhironi, vanaShadreki naMisheki naAbhedhinego. Varume ava havana kuva nehanya nemi, imi mambo. Havashumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa. Vhesi 29. Naizvozvo ndinotema chirevo, kuti vanhu vose nemarudzi ose Nemarimi ose vanotaura zvisina kufanira pamusoro paMwari waShadreki naMisheki naAbhedhinego, vatemwe-temwe, nedzimba dzavo dziitwe maturunhuru, nekuti hakuna mumwe mwari anogona kurwira saizvozvo. Unoona patiri kuti kunamata hakudi magwara. Yes. Vana Shadreki vonzi haa pane hurongwa hwaitwa muno muBhabhironi. Kwemazuva akatemwa e, ndobva vanzi vaende kunogadza chifananidzo chakanzi ngachinamatwe mubani. Anenge aramba okandwa muchoto chemoto. Okay. Vana Shadrack vakati ah, isusu makuriro edu takadzidza kuti anonamatwa chete ndiMwari. Okay. Zvifananidzo hazvinamatwa. Zvikanzi ko moto uyo wakomana zvikanzi haa zviri zvemoto ah, isusu chatinongoziva nechekuti anofanira kunamatwa ndiMwari. Vaiuona here moto? Moto wanga usati wakuidzwa. Eh, but Asi, vaiziva. asi vaiziva kuti chirevo chatemwa chinozadziswa muBhabhiloni. Alright. Eh, mambo otaura navo vakomana, murayiro uyu wabva kwandiri uyu une signature yangu. In case maifunga kuti vafanha ava Ehe, ehe, ndindarayira. ehe. Pane here Mwari anogona asi vakatsungirira. Moto wabatidzwa, vanaShadreki vakanokandwa mumoto. Ngirozi ikauya kudenga ikadzivisa moto kuvapisa. Ipapo mambo akabva, ndiye akave first convert mambo, ndiye akatendeuka wokutanga. Achibva atoti vanhu garai pasi, ndiye akabva atanga kuparidzira vanhu. Zvikanzi chiberekerwo hatina kumboona Mwari anorwira nezvekaindi. Chiberekerwo muBhabhironi yese mune zvimwari hobho izvozvo. Ehe, pavamwari vedu vese vari 13 hakuna mwari anorwira zverudzuro. Okay. Saka kubva nhasi anongoshora mwari waana Shadreki iyeye hatiite zvekuti ndaadzidziswe kana ndaanamatirwe ndaatemwe temwe. Saka saka pastor muri kuti here Mwari anga atumira vakomana ava munoziva panomboitika hondo ka Eh. Kune vamwe vanhu vashoma shoma vanenge vachinzi vane maspecialized skills. Right. Vanonzi chiko kana tichitaura nyaya dzehondo yekuti vanenge vasina kunyanyowandaba eh. but zvavanoita zvacho because Right. ndiri kushamisika zveshuwa matauriro amuri kuita kuti vakomana aka vakangodaro vakutochinja Bhabhiloni yese. Yatochinjwa because kana vanhu vachispecializa muhondo ka Eh. masoja anorekrutwa angori masoja Right. but kune vanozonospecialize maspecialized negirikini Units. Ehe, muhondo imomo. Saka Mwari manje akaona vana vake vakaita zigroup Eh. kana paita special assignment Right. anodedza some special guys kuti avatumire Saka ndo- sespecial task force. Saka apa ndo vamuri kuti maspecial soldiers. Yeah. Masoja aMwari. Masoja aMwari. Pachapter 6 ka yaDaniel, All right. verenga 26 na27 unzwe. Daniel 6 verse 26 na27. Ehe. Ndinotema chirevo kuti panyika yose yeushe hwangu vanhu vose vadedere vatye pamberi paMwari waDaniel. Nekuti ndiye Mwari mupenyu, uripo nekusingaperi. Ushe hwake hahungaparadzwe, kubata kwake ushe kuchavapo kusvikira pakuguma. Ndiye anorwira nokusunungura. Ndiye anoita zviratidzo nezvishamiso kudenga nepanyika. Ndiye wakarwira Daniel pasimba reshumba. Saka Daniel uyu ndeumwe mambo futi Darius Eh. atendeuka nekuda kwemharidzo yekuona God in action. Arwira Daniel, shumba dzine nzara dzasungwa miromo. Okay. Dzatadza kudya munhu waMwari. Handiti vazviona ka? Ndobva aona kuti Ehe. Saka pakapinda Daniel mugomba reshumba ka, hapaende mbwende kastori. Aiwa. Panotoenda ndo panotoenda ma special task force anenge akasarudzwa naMwari kuti iwewe toda kukutuma nevhangeri kuBabylon. Pastor, Eh. ndoda kunyatsonzwisisa. Pamuri kupa chidzidzo iyi, muri kuti vanhu vakadai vanogona kuwanika futi here nhasi? Vanogona kuwanika. Ndosaka Jesu paari kutotaura ari kuti dzokerai kuna Daniel. Ari kuti In other words, Jesu paatodzokera kuna Daniel, ari kutoti tofanira kuva takadai. Tofanira kunoona izvika, toziva kuti ndo zviri kutsvakwa naMwari mukati medu. Ndo vanhu vari kutotsvakwa naMwari ivava. Saka patinenge tichiita vhangeri so tichiparidzaka, Mwari ari kutoona kuti kwakati kukona yakati kune umwe munhu ariko, maari so mune humwe ushingi hurimo hwokuti akahushandisa pakundinamata, zvinhu zvaita correct. Saka nditendere pamuchapedza chidzidzo, ndopfungwa yandabata iyi. Ndoda kuzodenha vateereri vedu, ndimboona kuti varipo here vanenge vachiti inini Mwari kandinoda kuita soja renyu. Hatibatei rimwe futi gamba, simbi yebasa yakadaidzwa naMwari. Genesis 18 pa 18 na 19. Genesis 18 verse 18 na 19. Abrahamu zvaachava rudzi rukuru rune simba, nendudzi dzose dzenyika dzicharopafadzwa maari, nekuti ndakamutsaura kuti arayire vana vake neveimba yake vanomuteera kuti vachengete nzira yaJehovha, vaite zvakarurama nezvakanaka, kuti Jehovha auise pamusoro paAbrahamu izvo zvaakataura pamusoro pake. Saka Abrahamu adeedzwa naMwari. Ehe. Kuti iwewe ndaakukudedza semutsanangurwa wangu. Sespecial force. Yeah, right. Ndoda kuti unoita basa rekudzidzisa mhuri yako nekudzidzisa nharaunda kuti kudenga kuna Mwari anonamatwa sei. Makabataka. Adedzwa kudaro, dzokera pana Genesis 12 pavhesi ya 1 na 4 uone. Genesis 12 vhesi ya 1. Zvino Jehovha wakati kuna Abrahamu, ibva panyika yako nekuhama dzako nekuimba yababa wako, uende kunyika yandichakuratidza. Vhesi 4. Naizvozvo Abrahamu wakaenda sezvaakaudzwa naJehovha, naLotiwo wakaenda naye. Abrahamu wakanga ane makore ane 75 pakubva kwake Harani. Uri kuona Abrahamu paanodedzwa naMwari, muka muchidzidza muchidzokera munhoroondo. Ana Abrahamu mumusha mavo vainamata mashai. Ndizvozvo. Vanhu vaiita zvemashai. Asi Mwari ndokuona kuti pakati pemhuri ka ehe vanoita zvemashai. But Abrahamu moyo wake so une shungu dzekuita zviri correct. Handiti mazviona? Saka Mwari paakutsvaga munhu wekushandisa kugadzira rudzi runonamata, akanoburukira mumhuri mainamatwa mashai. Ndobva asvika kuna Abrahamu. Akatarisawo naAbrahamu. Iwewe ndakutarisa nekararamiro kako. Unondida iwe. Ehe. Tikuona pamoyo pako pane shungu dzekundida. Asi ndakuda manje kuti ndichikutsaura ugodzidzisa vana vako nenharaunda kuti ndinonamatwa sei. Abrahamu akati zvakanaka tenzi. Ndizvozvo. Step number 2. Zvikanzi chibva munyika yako yawakaberekerwa. Kwaive kwaHarani. Ehe, mawakakurira. Mawine matitle deeds. Nemapurazi ako. Nemapurazi ako. Usiye zvese izvozvo. Uende kwandichakuratidza. Bhaibheri rinoti Abrahamu at 75 anga asiri chikomana chidiki. Anga atomudhara 75 years. Hanzi akasimuka nemhuri yake nefuma yake. Abrahamu ka anga asingori Mirai, pastor, mirai. Pfungwa yenyu ndainzwa, pane kwandinoda kumashuro. Akasiya, ndozvataura Bhaibheri, ndozvamuri kutaura. Saka sei Mwari ari kuita kunge asisina simba? Because ezvino izvi vashoma vari kumashai vanouya kusaidi kwaMwari. Variko custody, vanhu vari kusiya. Patiri kudzidza zvidzidzo izvi, aiwa vanhu vari kusiya. Variko. Ai, because vari kusiyana Unogona kutarisa vashoma shoma vari kumaraini kwenyuka. Wauri kungoona vasingasiye, but aiwa vanhu vari kusiya. Sure. Vanhu vari Aiwa, kusiya. saka mandipa comfort. Tikadai tisiri pano isu. Aiwa, ndanda kushamisika kuti Mwari uyu wemubhaibheri asisiri here Mwari ariko? Aiwa, Because achiriko. avakatosiya zveshuwa. Achiriko shamwari. Oh. Ndikakutaura, isu hatina kumbokura tichinamata isu. Kana munamato wesadza chaiwo tarisingagone kumba kwedu. Andozvona. Saka Mwari achiri kushanda Alright, zvekwe. tichikontinue, ndopandaida kunzwa. Saka Abraham kakasiri kamunhu nje yayo. Aitova munhu zvekuti varanda vake tichitiverenga varume chete. Aive ne over 300. Ucharangarira paya pana Genesis 14. Akatera hondo inge yatora Yange Lot. yatora Lot, mwana wamukoma wake. Akatera nevanhu kunge 330. Yeah. Vaive varanda vake Vaive chete. varanda vake. Vakanomirisana nemadzimambo 5. Vakawina. Zvichireva kuti vanhu vakomana vake vanga vari thoroughly trained. Saka anga asiri munhu wekutamba naye, nefuma ainayo. But uri kuona chinhu chinoitika panapa. Anosiya nyika yechiberekerwa. Kwete kutiza ndekuti hakwaita waroi. Aiwa, kungosiya ndaa Mwari ataura. Ndaita mumwe mubvunzo pasi. Eh. Asi musandipindure sezvamaita wokutanga. Hatidi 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 izvozvo. Eh. Uyu aive ne 75 years. Eh. Ndobva asiya akaya kuna Mwari. Right. Ko sei zvine izvi munhu angori ne 50? Eh. Anenge achikudza kuti ah ndo makuriro atakaita. Even ari kunyatsoona kuti izvi ndozvodiwa naMwari haasiye. Yeah, Imba haigona yobva makurumidza nditi vari kusiya kastori. Handisi kudanza iyoyo. Sei vachiramba kusiya? Ndosaka tiri kuti musoro eh. wenyaya eh. kudenga hakuzi kwemagwara. Zvoda kushinga kuti upfeke zvunhu ugotina matanga emombe nematanga emakwai eh. ugosumudza hondo yese yakadaro kusiya nyika yauine matitle deeds kuenda kunotenderera nemabani usina panonzi pako zvinoda kushinga ndosaka bhaibheri richinzi vanotsunga vanenge vakunda zvotoda kukunda zvotoda ushingi saka munyika makazara magwara umu ndosaka vanoona kuti ah ndochechi pakafira arume angu ah ndane 60 years uye te 75 akasiya pese pandoenda kumusha eh. Sekuru Brian nasekuru Christopher eh. Nyaya yavo ndeyekuti muzukuru nezera ratave wakanonoka wakanonoka ndosaka ndati ndibvunza hope wari kuterera orit famba iti saka munhu anoti ndakanonokerwa at 40 at 50 but Abraham angangadai angoti ha Mwari dai makatikurumidzei eh. But aiwa chinodariso hugwara hunenge huri mumunhu okay. Kutya kuita zviri kudiwa naMwari okay. Hatinde pana vaHebhuru 11 vhesi ya 36 kuenda pa 40. Hebrews 11 verse 36 to 40. Ehe. Vamwe vakaidzwa, vachisekwa, vachirobwa zvikuru, uye vachisungwa vachiiswa mutorongo. Vakatakwa nemabwe, vakatemwa-temwa nejeko, vakaidzwa, vakaurawa nomunondo, vakafamba vakafuka matehwe amakwai nenguo dzembudzi, vasina chinhu, vachitambudzika vachiitirwa zvakaipa. Nyika haina kufanirwa navo, vachidzungaira mumarenje nemumakomo, nemumapako nemumakomba enyika. Ava vose vekenge vapupurirwa nekutenda kwavo, asi havana kupiwa zvipikirwa, nekuti Mwari wakanga akatigadzirira chimwe chinhu chinopfuura nekunaka, kuti ivo varege kukwaniswa kunze kwedu. Saka ukona Pauro ari kuti kune vamwe vanhu havasati vaenda kudenga vakatotimirira vari mumarinda. Asi vanhu ava mumazuva avo vakaona nhamo asi vakatsungirira. Na ukatarisa ipersecution yakaitwa kumaKristu iyi. Eh. Handiti wazviona? Hanzi vamwe vaipfekedzwa matehwe embudzi. Vamwe vaipfekedzwa matehwe ehwai. Eh. Voiswa mumastadium mavaisakudzirwa imbwa kana zvikara zvemusango zvodzingirira zvichivabvarura bvarura kudya nekuti varamba vakatsungirira pakunamata kuri correct. Vamwe vari kunzi vaichekwa nemajeko ava eh, vaichekwa nemahacksaw. Handi wakamboona kagadzirirwo kaitwa mikoko kare kaya kekuti munosvikobanzura muti motora ganda remuti eh, munotora gwati eh, gwati racho riya rakatenderera saka gwati riya raifengwa kudaro munhu woiswa mukati osungwa chigwati chechiri ehe chakamutenderera eh. Saka anonzi uri kuda here kuramba wakamira pamanamatiro awasarudza kana kuti wochiregera? Akati ndiri kuda kuramba ndakamira handichadzokeri shure. Votanga kucheka nehacksaw kucheka gwati. Saka vaicheka ganda riya riyaka eh. Iye akateerera achinyatsoonzwa kuti kana vapedza kucheka ganda iri vari kunosvika pandiri nehacksaw. Saka vanhu vaichekwa kusvika adimburwa kuita mapisi akamira akatsungirira. Ndosaka zviri kunzi vakatsungirira pakuchekwa nemajeko. Saka paainzwa richisvika oti aiti inini handichadzokera shure pana Jesu wandasarudza nechokwadi chake. Saka vanhu ivavo ndo vari kunzi vakatimirira vari mumarinda vakamirira kurira kwehwamanda pasecond coming. Saka kudenga manje hakuzi kwemagwara because magwara kana zvasvika pakadaro anotiza odzokera kumashure. Inzwa umwe munhu Mwari kana achidedza vanhu kana paita special assignment eh. Anodedza vanhu vari special. Vhangeri ratiri kuparidza Caston iri ratiri kukurukura tiri muno mustudio eh. Inzira yaMwari yekutenderera munharaunda achitsvaga magamba pakutenda. Saka varipo vari kutoraurwa naro. Imbonzwa imwe vhesi iri kugozokomenda. Ipapo mabvira kare munondipe henyu comfort. Eh. Kana muri kuti vari kuteerera Aiwa variko variko variko. Ivhesi ani? Genesis 45 pavhesi ya 5. Genesis 45 vhesi ya 5. Right. Zvino musazvidya mwoyo kana kuzvitsamwira zvamakanditengesera kuno, Nokuti Mwari wakandituma pamberi penyu kuti ndichengete upenyu. Madzikoma aJoseph pavakanga vazoteera kuEgypt kwaita nzara kumusha. Yes. Musi Joseph waakazozviburitsa pachena Kuti kwavari. ndini Joseph. Ndini Joseph. Vaka, akaona kuti vaita kuvhunduka ndopaanovati musatye kuti makanditengesa andivazviona eh. kwakusiri kunditengesa asi kuti raive zano ramwari rekuti ndifanotungamira kuno kuti ndisikopohwa makii handiti wazviona mwari akanga aronga manje kuti kuegypt kwakuda kuenda vhangeri ndobva ati toendesa ani kuti mumba matsanangura muri kuita nyaya idzi pasaka eh. zveshuwa muri kutonyatsa kuburitsa kuti zveshuwa mwarika eh. aironga achingoshandisa vanhu vashoma shoma right eh. unoziva kuti kuti vatore ruben ndiye anga ari dangwe rajacob but kudenga ndobva vagara pasi vakati toendesa ruben zvaari first born ndobva vaona kuti ah, nyaya yaienda musangowokurara nabhiriya mukadzi wababa wake ka eh. saka ndobva vaona kuti aizonopabuda here pamukadzi wapotifa ndobva vatonyatsoona kuti arubhen aita kunoda vakaita saana joseph anodzingirirwa nemukadzi wemunhu kuti vataneni otiza achisiya bhachi oenda kujeri achiendera nyaya yaasingazive ozonobviswa kujeri kuya namwari opiwa makii opiwa makii manje kunoita vice president muri kuti zvaidiwa pese apa kunomupa makii oenda pamusoro ehe but haungonange straight kaungobva kupalestine akananga kunopiwa makii oti ndini ndakuita vice president ndakuchaita nzira aiuraiwa andazviona saka ndokarongero kamwari saka pastor mm -hmm. maybe tisatanzwa kambo mm -hmm. ndibatsire apa mm -hmm. ko inonyanyoitika munhu kana auda kunamata right. anobva anzi kana wada izvozvo hausiri mwana wepano uchadya kuchechi ikoko right. I know kuti vanhu hameno zvinoitika mupfungwa kuti mwana achienda kudoro nezvimwe zvakadaro vanoramba vachimusiyira sadza right. akati auda kunamata kuti anyatsoita zvinodiwa zvinotovabatsira naiwo anobva anzi enda unodya kuchechi muri kuti mwana akadaro anenge aifanira ita sei chiri kudariso munhu ngaazive kuti ihondo but inini ndadaidzwa namwari kuti eh. ndimiririre kristu pahondo iyi andazviona eh. saka mwana iye akanzwisa kuti kutosarudzwa unoziva paamika eh. anonzi makomando aya vane katirenerwo kavanena kuti ari one munoguta naye and ari one eh. saka mwari ka haasarudze maspecial task force ongotrainwa zvakafanana ndosaka uchiona kuti pakunamata ka vamwe vanowana hondo zvekuti anorwiswa zvekuti vazhinji anobva adzokera kumashure vatingaanzwisisa pachapera chidzidzo chino ichi muchaona ndichakukumbirai kuti uyai mujoine kuarmy dzamwari right. mutende muchaona mu pastor mundi remind because okay. matauriro amuri kuita eh. zveshuwa mwari anenge ari kutsvaka vanhu mm. vekuti vaite basa rake tichambonzwa kambo vateereri touya toenderera mberi I can hear my Savior calling. I can hear my Savior calling. I can hear my Savior calling. Take thy cross and follow, follow me. It is the old time religion. It is the old time religion. It is the old time religion, and it's good enough for me. When I rise to greater wealth and none, I'll be what my Savior on his throne. When Jesus was my sins When I shall go with him to stay. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Kudenga hakusi kwembwende, denga hakusi kwemagwara. Toda kutenda vateereri mukufamba kuri kuita chidzidzo chichitungamirwa napastor, mienzaniso yavatipa yana Daniel neshamwari dzake dziya nana Abraham madeedzerwa avo nana Joseph iri kungoisa pachena kuti kana tauya kuna Mwari itori hondo yatiri kurwa newakaipa saka hatifanire kuva magwara kana mbwende. Mm -hmm. Yes, pastor. Rega tione umwe muenzaniso yevanhu vanodaidzwa naMwari kuzomunamata nekumushandira. Madzimambo ekutanga 15 pavhesi ya5. First Kings chapter 15 verse 5. Nekuti David waiita zvakarurama pamberi paJehovha, haana kutsauka pachinhu chimwe chaakamurayira mazuva ose eupenyu hwake, asi pamhaka yaUriya muHiti bedzi. Now panapa pari kubuda umwe munhu akadaidzwa naMwari Yes. ndiDavid. David ari kunzi iye aifamba munzira dzaMwari upenyu hwake hwese airarama zviri correct. Pane pahwani pega paakangoita mistake paakaputswa nemukadzi waUriya Bathsheba. Okay. Ehe, akachiva mukadzi wemunhu akamuitisa pamuviri akauraya murume wake. Asi David akazotendeuka and ane misodzi and anogara achitaura kuna mapisarema kuti piro yangu yaora nemisodzi. Akakomborerwa zvake akaregererwa naMwari. Akatendeuka akadzoka nemwoyo wese. Alright. Saka akangodonha pahwani. Unoziva kuti kune vamwe vanhu vanoti akangoputsika zvamuchose akangotemtwa akakundikana haachadzoki kuchechi. Mukuti pastor, muri kuti Musoja ka Mirai. ukagumburwa ukadonha haurambe wakarara unofanira kumuka. David musoja waMwari akagumburwa akawa pana Bathsheba mukadzi waUria asi haana kuramba akarara muchitema chake akamuka akadzoka kuna Mwari. Saka muri kuti ah, saka muri kuti here vaya vaya vanomboita nyaya dzinoitika pakati pevatendi Ehe. dzoita kana kunge dzazika mobva ati handichaite zvekunamata ndakamira atozvisatoita Atozvitsa atozvibvisa muhondo. Handiti saka wazviona? Musoja haadero. akadonha anomuka Ah, Unoziva enemy yako wauri kurwa naye. Ndakundikana andiwisa. Unoona musoja chero akakuvara rumwe ruoko anofanira kurwa nehwani rwasara. Chinokosha kusvika akunda. Mirai basa kana ndakunzwai zvakanaka ndoda kuti andabvunza imi sandatano ateerera Ehe. muri kuti here pakaita munhu anga achinamata achitenda muna Mwari Right. obva agumburwa odonha Ehe. pamwe aita upombwe kana kuti pane zvakaitika Aba. aba Ehe. pamwe otomboenda kujeri kana kudii muri kuti here aka ngaadzoke Ngaadzoke kuna Mwari opinda futi muhondo ndozvinoita musoja izvozvo. Vateereri pakati penyu chandabvunzira pastor vamwe munotombotibvunza panhare muchiti a mazuva ano ndakamira a mazuva ano ndoyenge iri chechi yangu chidzokai vanhu vaMwari e dzokai wega unonyatsoziva kuti izvi ndozvawaimboita chidzokai hanzi musoja akagumburwa anomuka odzoka Right. yes chifamba Handei timboti teere David zvishoma. 2 Samuel 18 verse 2 na 3. 2 Samuel 18 Ehe, verse ya 2 na 3. na 2 na 3 David akatuma vanhu chetatu chavo vachirayirwa naJoabhi chetatu chavo vachirayirwa naAbhishai mwanakomana waZeruya munin'ina waJoabhi chetatu chavo chairayirwa naItai muGiti mambo akati kuvanhu zvirokwazvo neniwo ndimene ndichaenda nemi asi vanhu vakati hamungaende nekuti kana tikatiza isu havangave nehanya nesu kunyange hafu yevanhu vedu vakaurawa havangave nehanya nesu asi imi makafanana nevanhu vedu vane zviuru zvine gumi naizvozvo zviri nani kuti mugare makati makazvigadzirira kuzotibatsira muri muguta David ranga risiri gwara. Alright. Ehe, nechake pa, chero pahondo chaipo Eh. ari kunzi panapa nevaranda vake imimi you are worth 10,000 masoja ehe urati ya equivalent to 10,000 because kana takakuona nemarwiro amunoita muhondo Eh. saka tikaenda nemi kuhondo because David anga ati kurei apa Ehe. saka pane imwe hondo yavakambenge vaenda naye e, saka arwa arwa semunhu anga amutana akafenda ndobva anangwa nerimwe zimusoja remuFiristia akatozoreskiwa naAbhishai saka vaIsraeri vanga kuti hatisi kuda kudzokorora iyaiya yekare handiti vaziva tinoziva kuti muri murwi muri equivalent to 10000 but sarai kuno munotibatsira muri kuno Vairevesa here apa kuti equivalent kana kuti kungokwidziridza mambo Ah, mira uone kana uchida kunyatsonzwisa zvinotaurwa panapa ka Eh. unoda kuti unoona malieutenants ake macommanders ake nemasoja ai akarikurutwa namwari kuenda kusaidi vakuru kwaDavid vemabharaki Yeah, enda pana First Chronicles chapter 12 First Chronicles chapter 12 uverenge verse 1 na 2 verse 1 na 2 ehe ava ndivo vakaenda kuna David paZikiragi ehe achakavanda nekuda kwaSauro mwanakomana waKishi ivo vaive mhare vaimubatsira pakurwa vakanga vakabata uta uye vaigona kuposha mabwe nemiseve neuta neruoko rwerudyi kana rweruboshwe dzaive hama dzaSauro wokwaBhenjamini uri kuona manje varume vaienda kuhondo yaDavid kunojoinana naye Yes. hanzi vaisangouya zvoni ndauya kubasa Eh. aiwa dzaive mhare pakurwa ende vanga vasiri mbwende vanga vasiri magwara hanzi pavaidzidzira kurwa Vaidzidzira kurwa chero nemiseve, chero nematombo. Okay. Kuti kana tashaya miseve. And hanzi vaiti kana vachikanda mapfumo nematombo, Eh. aigona kukanda nerudyi rukakuvara, hanzi aikanda neruboshwe roenda nesimba rekunge rakandwa nerudyi. Saka vanhu vaimaster maskills avo zviri thara. Andozvona. KuchiKristu ka hakudi munhu akango angori careless anongoita huyanga aiwa. Unofanira kuita zvinhu zvako zviri up to scratch. Kungave kuverenga, Ehe. kanamatiro, Right. kaimbiro, Right. kapfekero, Right. kadyiro, Zvese izvozvo. kaparidziro ngazvinyatsoratidza kuti Hazvidi wanyatso- chipomerwa. Alright, alright, Ehe. alright. Ndomusoja waKristu. Verenga pachapter 12 iyoyo ka Eh. uverenge vhesi ya 8 na 14 yamakoroniko okutanga. First Chronicles chapter 12 verse ya 8. Right. Vamwe vavaGadhi vakazviraurawo vakaenda kuna David kunhare kurenje, varume vane simba neumhare, varume vakanga vakadzidza kurwa, vakanga vachigona kubata nhoo nepfumo. Zviso zvavo zvakanga zvakaita sezeshumba, uye vaimhanya semharapara pamakomo. Verse 14. Ndivo kuvana vaGadhi vaive vakuru vehondo, muduku kwavari wakanga akaenzana nevane zana, nemukuru nevane chiuru chezana. Uri kuona caliber yevanhu vaienda kuna David. Okay. Vachirikurutwa naMwari ndiye aibvonga mumwoyo yavo kuti iwe enda kuna David, iwe enda kuna David. Alright. Handiti mazviona. Saka hanzi varume ava kana ari pamba Eh. akanzi baba Grace nditarisirewo mwana ari kuchema ndimboyanika hembe. Eh. Anoenda otonobata kamwana achitofara nako achitoseka kamwana kachitoona fesi yababa. Okay. Asi kana abuda pagedhi akuenda kubasa hanzi vaipfeka fesi dzeshumba zvokuti ukasanga Nekuti akuenda kubasa. akuenda kubasa manje ifesi yekubasa unoziva kune vamwe varume vanouya nefesi yekubasa kumba wakatirerwa semusoja skiri hadzisi dzekushandisa kurova mukadzi. Alright. Aiwa dzinofanira kushanda kuhondo. Saka varume ava kana vabuda kuenda kuhondo hanzi vaipfeka fesi dzeshumba. Ende tarisa uone katrenero kavaita. Hanzi vaitrena kumhanya but vaitrenera mugomo. Achimhanya achijamba matombo omhanya kusiya mhara. Mhara dzagara dzoningi. Dzinomhanya mugomo zvekubata mhara nemaoko nemakumbo. E, munhu akadaro chiimajina waakumhanya naye muganga manje muchiita hondo kumapani. Pastor, pastor, pandiri ndichibvunza. Eh. Akasikataurire here kebhaibheri kekuti ringoti taigona? Aiwa, riri kutotsanangura chaizvo chaizvo zvanga. Bvunza zvazviri kuitika. Eh. Bhaibheri zveshuwa haridai. Eh. Rinenge ichitoresa. Saka pari kundinetsa kureconcile. Kuti uchitonobata mhara nemaoko. Chinzwa. Sure, they were thoroughly trained. Inzwa kamhanyiro kakaita uyu anodzaya nemunin'ina waJoabhu wokuuraiwa naAbneri. Asaeri. Asaeri. Eh. Unoziva vaburana naana Abneri. Eh. Akatanga kumhanya achiteera Abneri. Eh. Mupfungwa make aida kunobata Abneri nemaoko. Okay. Abneri aimhanya achitotaura, iwe ndikakuuraya ndinozotarisana sei naJoabhu mukoma wako? Eh, Hazviite, eh, dzokera. Dzokera, siyana neni. Siyana neni. Eh. But akatoona kuti kamhanyiro kari kuita mupfana wekayo Eh. anondibata zvechiwa nemaoko. Eh. Ndobva aisa kunobaya kwepfumo kwakatarira kumberi. Eh. Kuti asazonzi naJoabhu wamuuraya intentionally. Okay. Ndobva aisa kusingabaye kwechimuti kumashure. Zviri muhapwa. Ehe. Eh. But nespeed yaAsaeri ka Eh. akarovera kumashure kwepfumo kukabuda nekumusana. Vanoratidza kuti kana Bhaibheri richitaura ka hazvizingano aiwa. Vaimhanya vakomana. Right, pastor. Kudenga hakusi kuzoenda magwara. Aiwa. Chandaona so far, Eh. varume ava were trained. Right. Hanzi one wavo ainzana ne1000. Ndo vaigonesesa vacho hanzi Eh. anga ari equivalent to 1000. Ndapabata. Eh. Ndoda kudzoka panyaya yaDaniel nana Joseph. Right. Because ndaona imi muchiti ana Daniel vaive maspecial force. Right. Vekuti Babylon dai tiri isu tanzironga evangelism yekuBabylon. Ehe. Taigona kuti kuda kuendeswa vanhu 5000. Ehe. But Mwari akatumira vakomana 4. 4 chete. Ende zveshuwa ka Babylon ikachinja. Uri kuona kuti izvozvo Egypt Eh. ndobva kwatumirwa 1. 1 Joseph. Egypt yese Ikasanganiswa. ikamuguta ari 1. Right. Saka muri kuti here even Mwari achitiona nhasi. Eh. Ndozvaari kutsvaga zvakadai. Atinoona zvinotaurwa kunzi pamacommanders aDavid vari 30. Eh. Vainetsa vakomana vaya vaya kana wakavatarisa. Pari kunzi 1 anga ari equivalent to 1000. Eh. David agona kungoti hondo ichibva uko so. Eh. Onzi kune vangani onzi hakune 3000. Ongoti haa saka tichatumira Joab naAbishai. eh, naabhineri nauyu ainzanauriya vari three saka one anonomirisana nethousand uri kukanuka hakoka but shamugari ari one eh. shamugari eh. akarovana nemafiristines 600 aine tsvimbo asina pfumo akavauraya aiwa ini ndikuda kwezvazvinoreva ndokwandosaka eh, tiri kutika uri correct iwo pakuti mubhabhiloni maingoda four ende yakadaro yakadaro yakatokwana pandaida kutotaura manje eh. ndikutya kuti munozonditi haa uri kunyanya kuita overestimate eh. ndaida kutoti ko mukoma tingori two eh. ngatiroyei kazimbabwe aiwaiwa ngatibatsire kamukoma kuti zimbabwe yese izive vhangeri kwete isu tega kana nevamwe even one or two vanhu Mwari zvaanoita manjeka eh. Handiri kuona padiscussion dzatiri kuita tiri muno mustudio eh, hatingati ndisu tiri kurova zimbabwe kuita kwaMwari ndiye anoita kuti masaisai eh. amhanyise vhangeri riende kwese uko riende kwese ndekuti even vateereri vari kuita vhangeri ngavanzwoka vaine shungu anzwa aida kuita pakuru ari nyatsori musoja chairoumwe nemumwe asimuka atore zviko unoziva kuti David pa akatonga seven years asina commander because vakomana vake malieutenants akaya ari 30 vaimunetsa kuti ndosarudza upi vese vaigona saka akatozotinzwa zvaakataura pana makoroniko ekutanga 11 pavhesi ya6 makoroniko ekutanga 11 e pavhesi 6 vhesi 6 e ipapo David akati Unotanga kubaya vaJebhusi ndiye uchava mutungamiri nemukuru. Zvino Joabhi mwanakomana waZeruya akatanga kukwira akaitwa mutungamiri. Aita 7 years manje akati amana ndakuda kutsvaga komanda but kagonero kenyu makangofanana hatisi kuda kuita zvefevha kana zvemavhoti zvataakuita pajerusarema pane majebusites ane makore more than 200 asina kukundwa nevaisraeri anenge atanga kunopinda mujerusarema Akativhurira magedhi iyeye ndiye achave commander wangu. Mukaenda kuna Second Samuel ka eh. muchinoverenga pachapter 5 pavhesi ya 8. Second Samuel chapter 5 verse ya 8. Eh, eh. David anobva ati strategy yedu ndeiyi. Pane chitubu chemvura chiri paGihon chinobva mumupata weKidron. Eh. Ndokunobva mvura inonwiwa muJerusarema. Saka mvura iyi kubva pachitubu ichi inoenda nemumapaipi akacherwa mudombo. Ichienda muJerusarema. Eh, ichienda mutsime muJerusarema. Yes. Saka anonopinda ipapo anogona kunokwira nekumupaipi ikoko. Okay. Saka Joabhi ndiye akazvipira ndobva akwira nepadombo ndobva anopinda ndobva apinda nemupaipi ndokuswima murima imomo kwakunobudira mutsime. Ndobva aenda usiku ka eh. ndokunorova zvikomana zvazvakarinda kumagedhi azviuraya ndobva aridza hwamanda David achibva apinda paJerusarema. Ndaimboona mafirimu, ndatoona firimu ndaimboona because ndikuona munhu ari kuswima nemutunnel. Eh. Ya saka unyanzvi hauna kutanga nhasi. Handiti wazviona. Eh. Saka hazviitwi nemagwara izvozvo izvo. Okay. But nemhaka yei Mwari achiramba achingotsimbidzira kuti kudenga hakuzi kwembwende. Eh. Rega tingoverenga dzimwe ndima mbiri oro nhatu. Enda pana John 9 uverenge verse 18. John 9 verse 18 kuenda pa 23. All right. Verse 18 to 23. Right. Naizvozvo vaJudha havana kutenda pamusoro pake kuti wakanga ari bofu akazoona e, kusvikira vadana vabereki voakaoneswa. Vakavabvunza vachiti, Uyu ndiye mwanakomana wenyu wamunoti akaberekwa riri bofu here? Zvino unogoona seiko? Vabereki vake vakapindura vakati, Tinoziva kuti uyu mwanakomana wedu uye kuti akaberekwa riri bofu, asi hatizive kuti zvino woona sei. Nowakamusvinudza meso ake hatimuzive. Mubvunzei henyu, wayaruka, achazvirevera hake. Vabereki vake vakareva izvozvo nekuti vaitya vaJudha, nekuti vaJudha vakanga vatotenderana kuti kana kuchinge kuno munhu unotenda kuti ndiye Kristu, aburitswe musinagogi. Handiri kuona ava vaporeserwa mwana akaberekwa riri bofu eh. But vaakutya kutaura kuti aporeswa naJesu. Hugwara uhu. Oh. Chii chavari kutya? Vari kutya kudzingwa mutemberi. Unoziva kuti kune vamwe vanhu vari kuti vari kunzwa chokwadi chese ichi kai eh. Kuti ati ndichigashira anotya kudzingwa kuchechi kwaakakurira. Oh. Andiri kuona saka kunamata kunonetsa kana kwabatwa nemagwara. Inzwa pana Mabasa unzwe 5 ugozo ndiri kuona uchida kukomenta eh. Mabasa 5 pa 12 na 13. Mabasa 5 verse 12 kusvika pa 13. Eh. Zviratidzo nezvinoshamisa zvizhinji zvakaitwa pakati pevanhu nemaoko avaapostora. Vose vaive nemwoyo mumwe pabiravira raSoromoni. Asi paka. Pakati pevamwe kwakanga kusino munhu wakatsunga kuzviisa kwavari, asi vanhu vaivakudza. Uri kuona kuti vanhu vaivakudza nechekure vachatsoona kuti ah, zviratidzo zviri kuitwa naana Peter ka izvi ndezvaMwari izvi. Asi kuti vachiuya manje vatende muna Jesu pachena vaitya. Saka magwara manje kuponeswa kwavo kunonetsa. I hope apa hamusi kureva vateereri vedu. Aiwa, tiri kuti pakati pevateereri ka eh. Kune vamwe vari kunyatsonzwa ah, zvinhu zvinotaurwa nana Carson ka izvi zvine uchokwadi. Wamboona kuti patiri kufamba mutauni eh. vakati ah, varume muri kutaura chokwadi eh. Ah, varume tiri kuzvinzwa. Asi munhu asi munhu achiri kungori zvaaive gore rakapera muna June. Saka mukuti chimwe chodariso chii? Ugwara manje kutya kuti ndikapinda apa ndinozosekwa muraini ndinoshorwa ndinobva ndinobva zvaita vanhu ka eh. vachikukwaza kuti iwe wawe chapel here eh. wawe chechi here zvinotaurwa nekawei kanosvota ka eh. kekuti ubva wati ah ini ini ndichienda kuchapel kunoenda madzimai unobva waramba ugwara iwo ugwara iwowo Handiti wazviona? Saka verenga ndime yekupedzisira Ruka 7 unzwe pa 29. Luke 7 verse 29 kusvika pa 34. Eh. Zvino vanhu vose nevateresi vakati vachizvinzwa, mm. vakati Mwari wakarurama zvavakanga vabhabhatidzwa nerubhabhatidzo rwaJohani. Mm. Asi vaFarise nevadudziri vemurayiro vakaramba kufunga kwaMwari pamusoro pavo, mm -hmm. vakasabhabhatidzwa naye. Mm -hmm. Naizvozvo vanhu vorudzuru ndichavafananidza neiko? Mm. Vakafanana nei? Vakafanana nevana vagere vanodanidzira vachiti, Takakuridzirai nyere mukasatamba, takakuririrai mukasachema. Nekuti Johani Mubhabhatidzi wakauya asingadye chingwa asinganwe waini, zvino moti une mweya wakaipa. Mwanakomana womunhu wakauya achidya achinwa, zvino moti, Tarirai munhu unokara nomunwi, neshamwari yevateresi nevatadzi. Andiri kuona kune vamwe vanoti chero zvatsanangurwa sei havashaye zvipomerwa havashaye chekushora because vakaramba kugashira John vachiti haadya ane dhimoni. Jesu akauya achidya vakati anokara. Eh, eh, saka zvisinei nemaprezenterwo araitwa eh. vanongowana chinopomerwa ugwara andozviwana saka kudenga hakusi kwemagwara vateereri mm. Chandandakumbirisa paya paya ndechekuti Mwari zvaari kuti haadi magwara kana kuti kudenga hakusi kwemagwara. E, tiri kunzi vanotenda tiri masoja aKristu. Ndopanaidawo kukumbira kuti chiuyai kamujoinowo army yaMwari. Kutenda muna Kristu wobhabhatidzwa. Chiri kuramba chichinetsa chii vatereri? Ndinokukumbirisai huyai kuna Mwari. Onekai vatereri vedu. Hatibatanei kana mashaiwa kuvavakidzani nehama vamungataurirane navo nezvinhu izvi. Tifonerei kana kutumira mameseji panhare dzinoteera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086 Mwari akuchengetei tisangane muchikamu chinoteera. Tenze nditungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwi dombo ndiwige ndimwi mutungamirwe Tenzi nditungamirwe semwana onyaradzwa Munganyaradze nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara imwe tenzi wenyanza tenzi nditungamire apo ndasvika nyanza mananda vondityisa Handichina zororo ndotsamira kune mwenga.